Yeah. Hey boys. Hey boys rangu. Murguona zadruida my works nene. Well tell you of this because of the truth. Mana moto ya mapinda hii guy. That muizi yote manje. Mchange motori nezi pamberi pe ino. Matara fela. Mana mukaramba makasimbirira zvamurikuita kumana. Zvamurikuona muchazvibata. Bo, don't worry kumana. My Mercedes Benz. Takaenda. Ndikati hoyo mchati chi? Hoyo. Yeah man. Boys.